Kuleni kuri sei ndine vana veZimbabwe vandoda kushare nawo information yandinayo maererano Mnangagwa nekurambira pachigara kwaari kuita nezvaari kuita nemapipa ari kuita. Ndofunga vanhu vaiziva Mnangagwa akaenda kwandunge uchofa. Kune nyanga iri kuChipinge izvezvi yakuiswe chief kana kuti mukuru wemachifu asasi mukuru wemachifu pachikonzero chekuti inyanga yaMnangagwa ari kuzviita ngungunyana. Ndakamuti taurei pamashure apo ngungunyana yeye ndiye ari kuda Mnangagwa arambire pachigaro. Vanhu ngavandobata ngungunyana, akabata ngungunyana watopedza naED. Ngungunyana yeye ndiye zvakare ari kuita akaita kuti Mozambique vange vachibira maelection kuti mutungamiri weMozambique nanhasi unanga ari pachigaro. Vana veMozambique vachibva vasiya zvakadaro. Inhau yake murume iyeye. Kana vakasaya kubata ngungunyana yeye Zimbabwe chaita ropa. Vakasaya kubata nyanga yaMnangagwa Zimbabwe ichava neropa, ichadeuka ropa rakawanda. Saka ngavabate ngungunyana. Munhu anotaura ngezvake izvozvo vanomuziva mageneral. Kana vageza vanomuziva. Kana vachienda icho nyanga yaMnangagwa izvi unonzi ngungunyana. Ngungunyana uri kwai nomukana wabangu vaimurwa hondo yechingungunyana. Saka svikiro iroro raanaro iroro ndio riri kurapa Mnangagwa. Bila mavhoti kwese kwaaiita wairapwa ndiye yeye. Saka vana veZimbabwe batai ngungunyana, mabata Mnangagwa mapedza. Zviri kuita kuti veshe vamupere simba zviita ngati hazvina kana basa. Haapedzi vhiki asina kuenda pana ngungunyana ipapo kusangana svikiro raanenge aisvikira iroro. Saka batai munhu iyeye izvezvi akutonga Chipinge cheshe sachief. Akagadzwa musi wa 22 August ndisakanganisira musi wa 2 August ipapo before SADC payanga yakauya muZimbabwe paya. Kuti SADC itogadze izouya yeisiye Mnangagwa inyaya yengungunyana iyeye. Saka ngavabate ngungunyana naye Mnangagwa. Ngavatanga bate nyanga yacho iyoyo iri kuChipinge uko inonzi kuDesiri, inogara mupurazi rekwaFenderi tori nemasoja izvezvi. Vakashayana masoja naiye. Itori chigananda chimweni ichocho nekuti kutopuwa mari dzakawanda neMnangagwa kuti Mnangagwa agare pachigaro. Saka ndatenda hangu kune vachateerera, kune vachanga vechiziva kuti icho ndiri kutaura ichi. Ndatenda hangu. Vana veZimbabwe ngatibatanei, ngatiite chinhu chimwe chete, tibudirire nhau yedu famba zvakanaka. Munoona arume kana tichitungamirirwa nemadzakudzako muupenyu hwedu haufi hwakanaka. Ende uye vana veZimbabwe tikaramba tine kafiye kaya kokungoti tinourawa hakuna kwatinoenda. Ndiko kunyeperai. Tarisai zvakuitika muno muSouth Africa muno matichadiwa. Ende izvo munenge kutozviziva. Muno matichadiwa munomu. Kumba mumwe munhu anoswera akati mbamba ziT-shirt reZANU-PF Zambia achiona sokuti ndibwo upenyu. Ezvo makaputsirwa dzimba uko mukagara parodhi. Mnangagwa makamuona ipapo. Asi ndimakandovhota nesaizi yenyu mwandakaona muchibuda paya muchitaura kuti taitenda kuBhomugate uko tichiswera tichiimba tichimirira musangano. Hamuna zera neZANU-PF. Regai ndikuudzei. Kurai mupfungwa varume. Mukure sevanhu vakaenda kuchikoro. Musatanga vanhu kwachivi ukoko. Kuko kwachivi ndiko kwakazara ZANU-PF. Ende ndiko kune vanhu vanoda ZANU-PF zvinhu zvisingaiti. Handifungi kuti kune nzvimbo inoda ZANU-PF zvanhu kwachivi. Pane pamwe izvezvi ndakakanganwa zvangu kukutumira mukoma Gullen maifanira kuibudisa. Vana vachidzidza vakagara mabhaketi emvura aya. Vana vachidzidza pavari pamheno pachishedhi here, because hachisi chikoro, chishedhi. Vana vachidzidza vakagara zviri kutoitika izvozvo zvandotaura. What about chando chinochi vana ivavo? Asi mune muchipuhwa mota muchidii vana vachishapo kudzidza vari. Vanhu tichitsvaka future yamangwana yevana. Saka toti future yevana ndeipiko? Nai mwana Mutuli Ncube imimi nemi vana Ekera vana Musoro Bhangu vana Mnangagwa. Vana vari kutambudzika. Endewo mudare wenyika chacho ugara ukakonewa zvako hatimbodi kana kunyepa because mari yawakaba chaiyo inotyisa. Toramba here tichingochema ngoti Mnangagwa zvinhu zvoda ngoti ukaona waneti akaubva.
Nongati munhu angaswera achidana pambudzi kuti tirabhabharasi yako iya unotaura zvemazita ako awaipuwa kwawaiuraya vanhu kwewo tingamboti wakarwa hondo zvewo wakarwa hondo nguvai paukabva kuzambia wakabva rini iwe hondo yawakarwa ndeyekumatebheleni kwamakandouraya mandevere uko ndo yaunototi hondo ndo yaunozikanwa nekutungamirira uchiuraya mandevere kwete zvokuti taura rikuya wakabata pfuti uchiridza pfuti iyo vanga vari vana vamujuru kai hando vataitaura kwete iwewe musoro bhangu iwa una kana vakomana ndiri kunyeperai ngatisumudze musoro ngatisumudze musoro ende karamba takadai so tichatambura zvimwe zvisingaiti tarisai panopera gore rino rinouya kuti muno munenge mamira sei muno mutarise noise dzachiitika kunana port elizabeth cape town durban dzinodzoka futi kuno kunana gauteng dzinodzoka vamwe vanhu vachingoti mwe india munokidhinepa munhu uyai nei muuraye musino ndakanyara muchitora saizi yamai vamakandotora yao kuti toda mwana wenyu uripi muchitora munhu anotorwara kwakunomudhamba parodhi varume mwari vamunonamata imimi nyange mukanzi muri masiyaiwo masiyaidhika vaurayi izvo zvozvo muchatongwa namwari mosiyira vana venyu nhamo musangouraya vanhu vasina mhosva varumemi guta iropa inga makangotora vanaitaidha mara mukandokanda muacid asi muri kutedza kungotaura chokwadi kumhuri yake kuti itai takakanda muacid chete yazvino vanhu vari kutambura unoguta vacho mashoma vekanzuru chava mapurisa ekanzuru anda basa rokundodhizisa mavhenda munhu anototamburawo andohodha zvimabhanana kumusika zvabva kwamutoko kuhonde vhali ukoko kwamutare uko ndo unondotorera futi kadhora kaawana koko kuti akwanise kuindisa vana vake kuchikoro woda kundodhizwa zveiwo munhu wekanzuru makaora mani kune varoyi veusiku kozi varoyi vemasikati vakafanana nevanhu vezanu pf nevanhu vekanzuru right Kulendi ndipokuonesa bamnini ZANU-PF yazviti kauchiremember ndonga wanga wakura ndofunga asi zveujournalist wanga wasara kuzvitanga ipapo hawanga uchiri pana mudikanti yaizvitiyo ine mastrategy akawandisa ekuriga maelection yaiti ichi right sofa yashandisa 88 yaiti ine 88 sofa yashandisa 7 ekuriga maelection handiti right ava pana vezvigananda izvo zviri kuti zvine mangani zvinenge zviri kuti zvine 20 mastrategies ekubatani munyoka yemabhunu handiti kwete ekubata ekumuuraya right mastrategies avada kushandisa kuti vamuuraya handiti right amenoka uchibvumirana neni anoziva kuti nyoka yemabhunu asvike pasituation yaari izvozvi zvigananda anoziva izvozvo kuti vanhu vakamubatisa zvigananda handiti right ko kana vari avo zviri zvimwe zviri zvigananda futi izvo zvaronga mustrategy wazvo kuti kwanza shamwari muope accommodation mudai ko kana zviri zvigananda unoziva sei right zvapanga anzani uyu anozviti chimama kana kuti anzani uyu anzani uyu wandongwa wemusoro mukuru uyu wemusoro gwaswa kwai gambakwa amen kana ari iyeye right amuofa accommodation mungamutrasta munhu iyeye akati aofa nyoka yemabhunu accommodation kana kuti chimama kana kuti gambakwa munomatrasta vanhu ivavo saka be careful Kulendi vanhu ivavo be careful ngwarirai vanhu ivavo vangwarirei yapo zvikananda zvekuti aiwa isusu tine mastrategies akawandisa yekubata nyoka yemabhunu handiti so far one strategy yavakashandisa yokumubata kapo yokumuvharira mujeri apo vaida kumuuraya kamutadza mujeri imomo saka vakutsvaka futi imwe strategy futi yokudini yokumubata futi vakuya neaccommodation iyo ngwarirai ipapo na Kulendi ona iwe Kulendi wakangwara mani mfana iwe uri munhu akangwara mani iwe wakangwara but vhete vanhu venyu ivavo sakuri zvose zvangouya zvose ungogamuchira tanga uongorora vanhu vako ivavo zvigananda izvo